Madoka chere mabuja tauya tikupungurire nhau dzanyasi zuva rochigumi mwedzi uno waNyamavhuvhu. Pandosara basi mazuva 13 kuti tisvike kuzuva rosarudzo. Rekai tigoramba takaringa zvinenge zvichiitika ipapa. Nyasi rikaiti tandire tiri kwedu nokwamutoko. Wamwe wakaenda kotengesa mapuno nozuro, wakahwadziwa fani wachirara pamhene, wachirara waribeka nacho kufuka nokutoti wanga wamanikidziwa kuenda kumusangano worari yamunangarwa nozuro guta roHarare. Idi zvakaita kunyangara chaiko. Wazhinji ipapa waribe kubenuka kudzimba nokuti wanga wakamirira kuti wakatengesa wochiboya mari yokubenukisa. Ahede pakaita kunyangara chaiko. Asi zvisvinuba izvi dai vanhu vachiziva kuti zvinoda kuti munhu aende kuita kuzvidira egani kuita zvokumanikidziwa. Wobatoro CCC wagototi ipapa wakaendesa mapepa yawo kumatarodzi mhosva kuti vanhu vaye wagonyepera mapepa okuti vanhu CCC iwo wasiri wabisiwe mudare. Ipapa kwainodare mapepa yawo ari kudiwa ba mabharani mukuru kudare rodzi mhosva kwaya aramba mapepa yacho. Heno kuti zvirumbotekaira sei ipapa. Asi ivo watoti aiwa ba tiri kuramba tichitohwisana nazvo kutosvikira wabisiwa vanhu wone kuti zvinofanira kuti zviitike sarudzo dzisati dzasvika. Ipapa wapo kare wozeki wari kuzikana ba kuti wari kumbotekaidza sei nyaya dzacho nokutoti kuramba kwari kuita kuti monzora abve pa kupinda musarudzo. Pokare nokurambidza kasukuire kuti asapinde yo wamwe wari kuringa zvinoitika wari kuti peno wozeki wakatonyora kare mapepa yacho akatopirindiwa kare aribeka sukuere asi aina monzora. Rekaitione ipapa. Asi chiri kunakidza wozeki wari kureketa pokare kuti wati wapirinda bamapepayo saka kuda kumanikidza monzora kuti apinde pabepa iye asiri iwo wasati warapirinda mapepayo zvirimbotekaira sei. Ndipo munotoona kuti kutekaidziwa kwesarudzo dzogore rinoka kwakaita kunyangara chaiko. Rikaitirambe hedu takaringa pazvinenge zvichienda. Wotimpa chedu wari kuiti izvezvi wanhadzirira manji kuti wapinde musarudzo wakaita kusimba kureketa kuno wagoti iwo wanokanhu kupadande mutande kaapu kopadande mutande kawarida kuisa kuti vanhu vakone kugoseenzesa kanobatsira kuti panguva yekuenda kovhota pokare nopanguva yekuisiwa sarudzo kuti mavhoti atekaira sei zvese zviitike zvakanaka. Ipapo wagotoreketa kutoti panofanira kuchaya nguva dzonomwe panopfikiwa nguva dzokuvhota paye tinofanira taakutoziva kutoti vanhu vaenda kovhota nyika yese wakada kuenda zvakasvika papi. Zvikandodando mabuja tinoita kufanira kunakiwa. Rekaitione ipapa wati apu yawo inonzi mandla. Aiwa tiri kuramba tichitenda masimba ayo kuti matsvinu tinoramba takaringa kwazvinenge zvichienda. Pokare wagoti apu yawo iyi wari kuda kuti waiseenzese kutoti zvabuda musarudzo zvizvo zvaburika chopo chopo munhu wese munyika agare atoziva zvinenge zviri kuitika. Varume wendo huno aiwa dande mutande rakafitira kuhwinisa vanhu rakafitira kurekita kuti kubiridzirana kuite kushoma. Ticharamba hedu takandoringa. Kwainobepa nhauro Zim Live nozuro manhoko kwaidzi motika dzakabva kuBelarus dzokudzimura mwoto dzakamhanyisiwa kupinda pazambuko roBeit Bridge ipapa pariba ari kuziva kuti ingani kana kuti dzakauya sei. Asi kwai muchagoziva mazuva ari kuteera muchadziona henyu dzaakuburika nokutoti pakaita kunyangara. Motika ibodzi ipapa kwai yagoita zviuru 464 zvomari yekuAmerica $464,000 pakaita kunyangara chaiko. Ticharamba hedu takaringa kwazvinenge zvichienda. Wamwe watsano mapwapwa woZANU-PF Christopher Mutsvangwa wagoreketayo kutoti kwai Zimbabwe vanhu vari kuhwadziwa nohurumende vanofanira kuenda kuhondo. Imikaimi kwainga waendayo kuhondo kwacho kohwawo mobata zvombo moya motirwisawo zvatakaita nguva yaSmith kana muribe kufara nohurumende iripo. Imikaimi ndizvo bachere zvakarambiwa nopatriotic law izvozvi. Rekai tione kuti vachasungiwa chere kana kuti zvichatekaira sei nekuti kureketa kukau ndopwito dzisina basa idzi. Tiri kuda pahondo vanhu vari kundoda kuvhotera vanhu vanoda kana majiwa aiwa motekaira kamupesanisai muende kondo chega chere chekuita
moenda kako kugara newapwere wenyu wari kuAmerica koko kuti zviite zviri nani. Nyasi Nelson Chamisa anga ariko kunzvimbo yoBinga. Aiwa malaria ari kuita Chamisa idi akaita kunyangariwa kureketa kuno kuribe kana wabodzi wanenge waita kunziwa nomabhazi pokare kunenge kuribe kana zvokujam wanhu wari kundoteerera kutetekera chaiko kuti tauya koti tingwe kuti nyika iri kuuya yakamira sei. Aiwa rekai tione ipapa kuti zvinopera mushechere. Apa wari kutochema iwo CCC kutoti kuno rimwe advert raora wangu waisa rakati bam road pai mugwagwa murabva raita kubisiwa kuchekiwa chaiko kusara paribe kana chinhu. Wanhu vanotima idi. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kuti zvinoita sei. Asi tiri kufara kutoti ndochega bachiripo chokuita kushambadza nacho nokutoti ipapa wagotoreketa kutoti wari padande mutande reTwitter endai pakanzi @thisisitZW moringa ipapo kushambadza kwese kweCCC kuri kubuditsiwa ipapo. Aiwa zviri kuita kunakidza chaiko, unoita kumwira mvura chaiko uchizvionera weganimo. Kwaiwa namambo munyika wasarudza mambo Machane Kumalo kuti ndiye avatungamiri semutungamiri wowana mambo, President of the Chiefs Council pachirungu. Fortune Charumbira kwaiaitiwa ndiye anowateedzera. Rekai tione kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Tiri kuona ipapa zvichikona kuzoda kupirigurwa pokare waita apa wanenge wakaringira kuti zviite sekuti sarudzodzi dzaakuuya. Wari kufarira munhu wese wabva waenzanisa munhu wese nekudididi. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Tiri kuhwadziwa izvezvi kutoti hurumende yedu chinguri yakasonyepera wapwerewo paGlobe Phoenix kuti chichaita kuti chiwawakire chikoro kana kuti chiwaise pano wamwe pamwe pari nani. Ipapapa kureketa kuno wachiri kundofundira pasi pemiti kunge munguva yehondo. Zvinoita kuhwadza idi. Tiri kuramba tichindoti izvi kaizvi ndo zvinhu zvinoda kuchinjiwa nokugadzirisiwa nguva iripo. Wapwere wedu wapiwe ruremekedzo runoita kuti wafunde zviri nani. Zvakaita kunyangara chaizvo izvi. Tiri kufara nokutenda WFP World Food Program warimo munyika medu muno wagototi iwo aiwa waauya manje kubatsira nyika yedu yeZimbabwe kuti iboyese wanhu chokudya kumatunhu aribe chokudya. Ndipo munotoona kuti aiwa kuri hurumende yedu waribe kana basa nowanhu nokuti kuti ipapa wari kureketa zvokutengesa chokudya asi wachigashira pokare chokudya kubva kune dzimwe nyika nokutoti tiribe chokudya chinokwana wanhu wese asi iwo wari kuti tino chokudya chakawanditsa chinokwana wanhu wese. Koipaika wanhu waribe chokudya wari kuzvikona izvozvo wari kuzvikona. Wanhu ava wanoita kuita muyembe chaiwo. Rekai hedu tirambe takaringa asi zvinokuhwa kuno yano. Wamuturi ncuve izvezvi wagoburika nomubiyawo John panonetsa mangunja wari kureketawo kutoti aiwa wachatoda kutoti waite wachiita kutaira kure mari yekuAmerica iyi kuitira kuti wakone kuseenzesa mari yawo yavari kuti yobadande mutande yakabatiwa nogoridhe iya, digitally backed gold coins pachirungu. Rekai tione kuti wanenge wachimbozvitikaidza sei. Kureva kuti nyika yedu inenge yanomaringano wakomana kukati bond note, kuti RTG, kwakwati eco cash, kuti US dollar, kwakwati iyo iyi digital coin. Imi nyika ibodzi iyoyo inoita mari dzese dzakaita kudanda zvakaita kuoma idi. Rekai hedu tirambe takaringa kuti wanenge wachizvipedza chere. Kwai gore rino tatengesa zvinhu zvinoita mabhiriyoni 3 anozana romamiliyoni 3.1 billion US dollars. Asi ipapa kwai kutoderera nozvikamu zvisere kubva muzana chaizvo kubva pane zvatakaita gore rapfuura. Gore rino kwai wanoita zvokutengesa zvicheriwa zvomunyika wakona kutengesa zvicheriwa zvomabhiriyoni 2 nochidimbu 2.5 billion US dollars pachirungu. Rekai tirambe hedu takaringa kuti wanenge wachizvikona chere pokare kuti zvinenge zvichipererepi. Nyasi kwaita batai murefu batai mupfupi apo pasvika mapurisa kunzvimbo yorufaro kunhandareko waJacob Mafume wangu ari kuda kupalura nhandare itsva yawakiwa yachinjiwa zvimwe zvinhu. Kwai nomapurisa aiwaba zviri kudiwaba kuti zviitiwe izvozvo. Wanhu wese ibvai mabva pano ibvai matopesanisa kuenda chaiko. Unobva waita kuzvisaya kuti kohoko naye wakomana
wamwe padande mutande watenga wakuseka hawo utoti Jacob Mafume anoziva ba kuti mbani anofanira kuya kocheka maribhodi. Zvakaita kuoma. Imi kai rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tiringedi dziri kuitika pasi rese. Wari kuita zvokuratidzirawo makombi ekusouth Africa kuCape Town kwai kwagwarashiwa izvezvi mumwe chiremba akabva kuBritain angauya zvache kuuya koita urendo munyika mo. Kwai ipapa akapotsa pokutenderera napo bvazoenda kunzvimbo yonyanga ndiko akagwarashiwa. Nyika yeSouth Africa iyi. Aiwa rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. WoBritain wari kuita kupenga chaiko wokujama mashonja aribe kufetiwa idi zvakaita kunyangara chaiko. WoSIU yemuSouth Africa wati izvozvizvi watomirira kuti wamise kubhadharwa kwemari dzomujandirere dzowanhu wese wangu wari kunzi wakaita zvouori pachipatara chotembisa. Aiwa ndo pakaita kunyangara apa. Rekai tione kuti vanozvipedza sei izvozvo, asi ndo zvatichada kuitawo mumedu muno. Iwo ana Mutsvangwa wawa tinenge tiri kutovatera chaiko ndokutoti zviite zvisvino. Charamba hedu takaringama. Kwaiwo kuNiger izvezvi wagototi dzimwe nyika dzokunzedzi dzikada kuuya kuteedzera nyika yeFrance tiri kuuraya iye mutungamiri wenyika watakabisa pachigaro uyu tikubva tamugwarasha. Unobva waita kuzvisaya kuti zviri kudii. Apa weECOWAS watoreketa izvezvi kutoti wari kureka bakuuya wari kutoisa masoja ayo kutoti aite zvokupinda izvezvi. Unobva waona kuti pakaita kunyangara chaiko. Rekai tione kuti zvinopedziwa zvakaita sei izvozvi. KuEcuador kwai mumwe anga ari mumwe ari kuda kupinda pakuita mutungamiri wenyika Fernando Villavicencio kwai agwarashiwa nopfuti abva apfa tikuti mweya wachedai wazorora murugare. Apa hurumende yebva watoti pachiribe kuningisika zvishinu bumbiro romutemo regai timborimisa pasaiti tione kuti zvinopedziwa sei, state of emergency pachirungu. Rekai tirambe takaringa kuti ichapera rini iyoyi, asi zvisvinu baizvi tiri kurwadziwa idi. Kunyika yoHawaii kwai izvezvizvi kwakaita kunyangariwa mwoto uri kugwarasha uri kuririma uribe hari kuziva kuti uchapedziwa nei, zvokutoti wamwe watoita kujambira kupinda munyanza chaiko kuti wapone. Ukaona mwoto waita kudandoka pakaita kunyangara. Ndipo unotoona kuti kana ukada kuzvifunga wegani unoona kuti zvakaita kunyangara zvakaitika kuSodhomu noGomora, asi vanhu vanomugwaba vanoramba vachindoita zvibodzizvo. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichimbopera sei. Peno pauchazoperera mwotoyo ndipo wachazoziva kuti zvinhu zvingani zvasara pane zvatsvazvo. KuCanada kwaburika kuti kwai kuno mari mabhiriyoni chaiwo mari yekuAmerica. Imari yakanga ichisenzesiwa naGaddafi achiisa ikweyo achiisa pfimbi yache ikweyo kuCanada ko. Imi kai ndiye munhu ainzi achada kuzoita kuti nyika dzomuAfrica dzibudirire chino chino. Mbavha zvayo kuhwanda nokuti ndotuka warungu ndizvo zvibodzi zvakuita Mugabe kaizvi tichazviona hedu zvakuburika. Kaitirambe takaringa ipapo. Kylian Mbappe ari kuita kukaurisa chikwata chache PSG agotoreketa kuti hwendo huno ndiri kuenda ndiri kuda kuenda ndoda kuzomirira kuti ndipedze zvatakabvumira nazvo panopera gore rinouya ndobva ndaenda mahara muribe kana sendi ramunoboya. Imi kai pakaita kunyangara. Rekai tirambe hedu takaringa kuona kuti ichapedziwa sei. Wakamurambira kuenda gore rapfuura achida kuenda kuReal Madrid wakabva wamupfikira panze wakati aiwa unoenda saka apa chaakuzvimbira manje chawakaja chiya ichi. Rekai tione kuti zvinopera sei. Asi tiri ipapo zvedu mabuja kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.